kuziva kunodiwa mai unokupa kuziva kuti haisi yose nemwerero inoreva kufara kaikashinya wotoziva kuti yava pedyo kukurumamo dzimwe nguva chikoro chinodiwawo chinokupa kudzidza kugarisana nevamwe zvakanaka dzimwe nguva kushorwa kunodiwa mai kunokupa kudzidza kushanda nesimba ubudirire sekunamata kunodiwa mai kunokuva kudzidza kuregerera vanotitadzirawo kudai musina kundirumura mai zvinoreva ndaibva kubasa ndichiuya kuzoyamwa ikoko kudai musina kundirumura mai zvinoreva ndaibva kumunda ndichiuya kuzoyamwa ikoko vadairumurwa nemhiripiri mbaya waite utsinye ivo vaiti tisvike pakudya zvine munyu neshugawo vadairumurwa nemhiripiri mbaya waite utsinye ivo vaiti tisvike pakudya zvine munyu neshugawo ukakikadatya parwizi wariyamutsa unenge watoripa blessing nekizigaizindiweka ukakikadatya parwizi wariyamutsa unenge watoripa blessing nekizigaizindiweka zvinwabota vacho anonzwa seari kurwadziswa iye ari kutosunungurwa kubva mumarwadzo ivayo anozvinwabota vacho anonzwa seari kurwadziswa iye ari kutosunungurwa kubva mumarwadzo ivayo vanozvarwa munhu vaiona chiringinya vachichiringinya nokurwadziwa kutaura netumwe tusinganzwisisike ari marwadzo ivayo nguva pfupi hanzi vatouya masisiva vanozvarwa munhu vaiona chiringinya vachichiringinya nokurwadziwa kuda kushanda pakati peusiku ari marwadzo ivayo nguva pfupi hanzi vatouya masibanda
ndeya Judasi ari kuratidza vavengi vako. Ndiyeyu, ndiyeyu machinda, ndiyeyu musamurege achirarama. Usazofara kuti ndatongasangana ndiwo. Imwe kisi ndeya Judasi ari kuratidza vavengi vako. Ndiyeyu, ndiyeyu machinda, ndiyeyu musamusiye ari mupenyu. Pasi pano sekudenga mutiregerere zvatinokudadzirai. Musekuregerera kwatinoitawo vanotidadzira. Musatirege tichipinda mukuedzwa. Simutibvisewo mune zvakaipa. Nekuti umambo ndehwenyu nemasimba iwayo nerugisi.